Shumba Changamire. Aiwa, vana vari kuchema kunze uko panyaya yamufundisi vaya vekubatwa nemukadzi wemunhu muloji, vakabatwa nemukadzi waKadhio Chiteka. Kwaita mhere kunze uko. Tiri kutarisa 90% yevanhu vaifolowa nyaya iyi vazhinji vari kuchema. So indabva ndashinga ndikati aiwa regai ndirisvitse rekadaro kuna Changamire. Tiri mhuri yavo, vana vanotadza, unenge atadza tinoziva kuti munorova muchiisa mberi kwemba. Tangoti tirisvitse tiriturike rakadaro kuti mhuri yachema kunzoko. Iri kuti kwanzi Shumba tinovimba nemi, makatonga mhosva dzakawanda tichisekerera. Vechidiki vanoti tinomubhiga, ndo language inoshandiswa nevapfanha vemazuva ano vachiti mudhara wedu uya tinomubhiga, anosota, anopedza masports. Ukaona nyaya inobatwa naChief Mutasa, aiwa unosekerera. Ndo zvinotaura vazhinji tichitarisa zvedu mumacomment section munyaya zhinji dzamunenge muchitonga Chief dzinoiswa pamedia apa. But iyi yaKadhio Chiteka namufundisi yakonzeresa kwaita mhere, vari kuridza mhere kunzoko vachiti no, iyi tarwadziwa nemabatirwo ayakaitwa iyi. Vazhinji vari kuchema pamusoro penyaya yaKadhio Chiteka namufundisi vaya vekubatwa nemukadzi wemunhu muloji Changamire. Kwaita mhere, vana vari kuti hapana here plan imwe, hapana here plan B, hamungaitiwo justice here kune muridzi wemudzimai kuna Kadhio Chiteka. Ndo zviri kuchema zvichiita vana. Chimwe chiri kuchemwa vana vachitaura ndechekuti hazvaibvira here kuti mumbotanga kupedza nyaya yakatanga kumhangarwa, then mozoteverera yakatevera kumhangarwa yacho, kana ichienda zvayo kumapurisa yoenda, asi iyi yakatanga kuripotwa mwamboitonga. Vazhinji vanenge vari kuti kwanzi kana munhu aripoterwa nyaya haagoni kuzoripotawo nyaya yake pamusoro peimwe. Kana aine yake yaanoda kuripota, ngaatange ambopedza yaakasungirwa iye ozoripota yake. Ndo zviri kukomenda vakawanda vachitaura izvozvo. Then vamwewo panondangomira spokesman ari mutauriri wevanhu. Then vamwewo vari kuti hongu ichokwadi hatisi kuramba kana akabatwa chibharo, kana akaabuswa, kana akaroorwa achiri underage, asi haana kuramba ari underage. Akazokuraka kusvika pakuita mai, pakuzoitawo mhuri mumba, pakuzotoziva kuti ndinogona kundohura ndoita zveumwe mwana kunze zvakapruviwa neDNA kuti umwe mwana waakaita haasiwe pamba ipapo. Ipapo wanga asisiri underage, dzanga dzaya kutoshanda, angava munhu mukuru. Saka mubvunzo uri kuti ko akadii kuripotera murume wake ipapo panguva iyi asati amhangarirwa kwaChief Mutasa. So vamwe vari kuti nzira yekuenda kundomhangara nyaya yekundotaura kuti ndakarepwa, ndakamanikidzwa iyi, inenge yava nzira yekutiza nayo nyaya yake yakaiswa mudare raChief Mutasa, kuda kuhwanda nemunwe kana kuti kuhwanda newatergrass sedhiringi, richionekwa zvaro kuti ririmo, asi munhu achiti handisisina dhiringi. Haisi nzira yekuda kuhwanda here? Mubvunzo une vana venyu Changamire pamusoro penyaya yamufundisi vekubatwa muloji nemudzimai waKadhio Chiteka. Ndagara ndangopotsera Changamire kuti isvike ikoko kuti muzive pamwe hamusi kuzwa, pamwe hamuna kuona zviri kutaura vana, pamwe semunhu anogara ari busy hamuna nguva yekutarisa mumacomment section. Zvino isu sevakomana vechidiki tinopota tichitarisa, tiri kuona vakawanda chaizvo vari kuchema pamusoro penyaya iyoyi. Mufundisi, mubiya wangu, kana vakazviita kutaura chokwadi, zvirozvo zvinonyadzisa. Izvo zvinonyadzisa nekuti tiri mundima imwe chete yekuparidza Jesu, ozozikazve woita zvinhu zvakadaro, tinoshaya pekutarisa. Asiwo chandinoziva ndechekuti kune nyaya dzakaitika asi dzisina purufu, kwoita nyaya dzisina kuitika asi dzine purufu. Mumwe munhu anogona kutadza kundinzwisisa ipapo. Mufundisi vakabvunza vakati, izvo ndipei umbowo hunoratidza kuti mwakandibata nemudzimai wemunhu mudare. Vakabvunza umbowo hukashayika.
So ipapo inini handisi kuti mufundisi vari wrong kana kuti vari right, but ini ndiri kungoti nyaya dzakawanda dzinoitika, ngatimbodzokai kana even kubhaibheri, kana kune vanoziva nyaya yaJosefa. Josefa akapika mujeri nenyaya yaanga asikazivi, mhosva yaanga asina kupara asi yanga ine purufu. Akanzi namai Potifa, raraneni. Josefa ndobva aramba. Mai Potifa ndiye anga ari mai bosi, mudzimai wabhosi wake. Raraneni iye ndobva aramba. Mukuramba mai Potifa vakabva vazama kumumanikidza. Iye pakuda kumumanikidza akabva atiza. Pakutiza achipukunyuka kubva mumba mwaanga ari, mai Potifa vakabata bhachi. Vabata bhachi ndobva vasara vaine bhachi. Potifa paanodzoka ndo paanosvika achiudzwa uzi Josefa muranda wako uyu anga atoda kutora Raraneni pano. Ava vari kutochema mai vachitoratidza kuti zveshuwa vanga vada kubatwa chibharo na Josefa. So Potifa achisvika ipapo ndo paanongotora Josefa ndobva amuisa mujeri. Ende nyaya yanga ine umbo hwebhachi. Kureva kuti kune nyaya dzisina kuitika asi dzine umbo. Panoda kuchenjera ipapo kuti zvichida pamwe mai ava nekuda kweungwaru hwavo vaona kuti nyaya yandimomotera, vakuda kuzamotiza nyaya yavo daunzvenga, vobudisa umbowo hwenyaya isina kubvira yaitika. Munhu anozviita izvozvo, potoiswa proof yenyaya isina kubvira yaitika. Kana kuti mufundisi vari kuti budisai umbowo hwekuti ndakarara nemudzimai uwere, umbowo hwoshaika, iyo nyaya yakaitika zvayo. Pano panyika panonetsa nemhaka yekuti kune vari mumajeri nenyaya dzavasina kupikira asi dzakabudisa umbowo. Kozoita vamwe vanhu vari kunze zvavo vaifanirwa kudai vari mumajeri nekuda kwekuti pakashaika umbowo panyaya dzavo asi vakapara mhosva. So ndo chete zvatati timbotaura nhasi, zuva ranhasi. Changamire vangu, zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wedzimbo dzechitendero dzinotapira kupfuura shuga yebrown. Kune vose vatarira vhidhiyo rino, kana uri kutanga kusvika pano paUtindi TV, usakanganwa kubaya subscribe, usakanganwa kulaika, usakanganwa kushare vhidhiyo. Tamboti titurike nyaya yedu kuna Changamire, timbozwa kuti hapangaitikewo here imwe plan B pamusoro paCardwell Chiteka uyu. Thank you very much. God bless you. Fear not, sin not.